muri Zimbabwe pazoshata manje notoona kuti civil society yava kumobilize macitizens kuti amise 30 term bid yaEmmerson Mnangagwa. Muri Zimbabwe pazoshata manje notoona kuti nhau dzatobuda munewspaper aiwa riri recognized riri nehanda radio vaitaura mashoko achiti aiwa vanhu vaneta naMnangagwa vachiti toda kumobilize kuti tistope Mnangagwa pa 30 term bid yake. Tisatapinda munhau zvizere muzara nhasi kugutsa subscriber ulike hotina on the bell icon tabuchana mabditsa ndokupa pano paZim News Live noti mune handa radio vanonyera vachiti civil society organizations are set to mobilize Zimbabweans citizens to resist President Emmerson Mnangagwa alleged plan to extend his term of office. Vachanotambira vanoti the presidency term in Zimbabwe is limited to 2 5-year terms, after which he or she will be ineligible to run for the presidency. Mnangagwa is currently serving his second and last term. Do mashugana achitaura panapa mune handa radio vachiti aiwa President Mnangagwa vari kunzi vafana kungotonga for 2 terms 5 years each. Aiwa vobva vatosiya kupinda mumwe. Muri Zimbabwe tiri kuona kuti aiwa civil society iri kutoti aiwa tiri kutomira naizvozvo kuti Emmerson Mnangagwa 30 term bid yake iri kukamenerwa neZANU-PF. Aiwa hapana kwainofanira kuenda, anofanira kugumira pa 2 years idzodzo. Muri Zimbabwe tiudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro penyaya iyi. Pine comment section medu musangano kusubscribe kulike notina on the bell icon. Tiramuchara mabditsa ndokupa pano paZim News Live.